Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so. Anzi makadii zvenyu mukomanashi, inini ndiri mudzimai ane makore 33 ekuberekwa. Mukoma, nyaya yangu yakamira sekudai so. Ndiri munhu wekuti kana ndakazvitarisawo mukilasi ndinoona kuti ingawani handishoreki, ende varume vose avo vandinenge ndichifambidzana navo panguva yacho iyoyo unotonzwawo munhu achitoti iwewe ndikuda kukuroora because wakanakisisa kubva zvandakatanga kupinda umo mujolo ndainge ndisati ndambodanana nemunhu akanaka uye anonzwisisa sewe. But ndine vamwe vatete vangu mukoma. Vatete ava hameno kuti vanofind out see about madevelopments avo anenge achiitika muupenyu hwako, kunyange zviya kana ukadhilita nhamba dzavo mufoni mako ukatomboita nguva yakati rebei usingatauri navo, kunyange ukatochinja ringava riri sim card, unozotongoona vatete vaya vava kuchitaura newe. Kana ukati nhai tete, ko nhamba dzangu madziwana kupi, vanobva vangokuudza dzimwe nhoroondo dzekuti wega unotoshaya kuti ko wacho akambopa vatete nhamba idzi dzandiri kushandisa nyowani ambori ani. Kana vatete vedu ivavo vakagara vataura newe, titori nekamwe kamutauriro kedu katinoita mumhuri, tinobva tatoti kana ukangoona shasha yataura newe zvinotoreva kutoti zvatovharana, zvose zvaunenge wakaronga zvinenge zvatovharana. Ende segore rino ratapinda mukoma, ndikutoona kutoti chandichanzi ndichaburitsa gore rino hapana, nekuda kwekuti vatete ndakatanga ndichavarota mushure mekunge ndachinja manumbers angu, because apa pandaienda kumusha muna December ndakabva ndati zvokuti vatete vange vachizonditeverera mumashure handidi. Semunhu ane mari dzake, vatete kana vakanzwa zvichinzi iwewe unenge wabva kuno kujoni uchienda kumusha, vatete vanosarudza kuti vange vachidhiraivha vachibva kumba kwavo then vobva vauya kumusha vachingoti vauya kuzokuona. But mukunokuona kweya vanoita sekunge vane zvimwe zvinhu zvavanenge vachida pauri, because vanokwanisa kungouya vakabata chavanenge vakabata vobva vatoti muzukuru iodha yangu iyi yandiri kutengesa, tenga kani, zviya zvekuti vanokupa imwe pressure apa zvinhu zviya zvavanenge vachitengesa, value yacho mukoma unotoshaya kuti ko munhu uyu bhizinesi raari kuita ari kumboriitirei, ndezveprofit here kana kuti ndinorangarira kuti makore adarika avo vatete vangu mukoma vakambonditengesera imwe t-shirt yanga yakanaka ne20 rand chaiyo, because vakati vanzwa kuti ndainge ndauya kumusha kudaro mukoma, ndainge ndigere zvangu kwana amai vangu, then vatete umwe musi ndokubva tatoona vasvika vakabva vati vainge vaine imwe shamwari yavo yainge iri musame area. Shamwari iyoyo hanzi yainge ichida kutenga land ikoko kumaraini kunobva vana amai vangu, saka takatogara paya ivo vakabva vatoti nhasi ndotorara pano, because kuti nditi ndinodzokera back kuHarare it will be too late, handifarire kuti ndinge ndichidhiraivha usiku. Takazoti takagara zvedu tiri mukicheni, vatete ndopa vakabva vati kwandiri muzukuru enda unonditorerawo bhegi rangu riri mumotikari, ndanga ndatokanganwa kuti ndine bhegi rehembe dzangu, ko munhu wabusiness woman anofamba nemaassets ake. Ndakati ndaenda kumotikari kuya mukoma, but ndakangotanga kungonzwa hana yangu ichirova, zvimwe zvezviya zvekuti ndiri hangu munhu mukuru mukoma, munhu wese kufamba usiku kunotyisa, munongoziva kana kuri kumusha kuti kana wangova usiku kunenge kusina malights kusina chii. But ndakangozvipa zvivindi kusvika ndasvika pamotikari paya, but ndainzwa kuti motikari yavatete yaita kundiremera chaiko zvokuti ndakangoita zvokungokweva bhegi riya ndokubva ndabva pamotikari paya ndichitiza. Asi chakandivhundutsa ndechekuti ndakati ndichingonotendeuka kudai so kuti ndinge ndichitiza, ndokubva ndatoona kuti vatete vangu vainge vakamira kumashure kwangu. Ndikati tete, ko kusataura handiti munhu unotaura here, tarirai muone kuti ndanga ndatokudhumai. Ivo vatete vakabva vati ndakanganwa kuti pandakuti enda unotora hembe mumotikari mangu
motikari yanga yakalokwa. Ndikati motikari yenyu manga musina kumboiloka. Vakabva vaita sekunge vainge vakanganwa paya, ndokubva tadzokera tose mukicheni. But zvakaitwa navatete mukoma zvinhu zvekuti zvakandivhundutsa kuti munhu unongobuda muvamwe wobva watevera umwe munhu waunenge watuma apa wakanyarara. Handiti munhu unofamba uchitaudza munhu kuti pakati ndo pane chibhegi chacho, kuitira kuti munhu azive. Zvinhu zvekuti hazvina kundifadza. Then vatete ndobva vakabva vazotanga kutirakidza hembe dzacho dzavainge vachitengesa, ende dzainge dziri hembe dzainge dzakanakisisa. Kunodai mukoma maprizes acho wanikwe tainge tava kungotarisana mumba muya, tichingotarisana pakuzivana kuti vatete vari kutengesa hembe dzakanaka kudai nemachip prizes. Ivo vakabva vati it was a clearance stock, ndokusaka vainge vachizvitengesa at a cheap price. Inini zvangu mukoma, amai vangu ndakaona kuti kamutarisiro kacho kavainge vandiita, vaita sekunge vainge vasingadi kuti nditenge zvinhu zviya. But vatete vangu munhu ane pressure, vakandimanikidza vachandimanikidza, ndokubva ndazongosarudza imwe t-shirt 1 ndikabva ndavapa 20 rand. Kubva zvandakavapa mari iyoyo 20 rand iyoyo mukoma, ndakazoti ndadzoka kuno kuSouth Africa muone ndakatodzoka ndakatopfeka t-shirt iyoyo yavainge vanditengesera ne20 rand, zvichirevera kuti mhepo dzose dziya dzavainge vakakanda pat-shirt iya ndakauya nadzo kuno kuJoni. Ndakati ndauya kuno kuJoni mukoma muIndia uya wandainge ndichishandira, munhu wandainge ndashandirawo kwemakore akati 1 day, ndakabva ndanzwa ava kuti inini basa rangu handisi kunyatsoriita nemazvo, saka ainge achimanikidzika kuti ange achitsvaka umwe kuitira kuti tinge tichizoshanda tiri vaviri. Kwekanguva mukoma ndakashanda mamwe mashandiro ainge achirwadza, kudzamara ndazoti regedzai ndimbozama kufamba. Mukunofamba kwandakaenda kwacho, muprofita wacho chinhu chaakangotanga kungotaura akati, ndiri kuona kuti mumba menyu imimi mune imwe t-shirt yamuinayo. T-shirt iyi ndiri kuona kuti iri kupota ichidzokera kumusha ichinoripota kamuraramiro kose kamuri kuita, pose pamuri kupfugama muchinamata, t-shirt iyoyo inotonoripota. Then munobva mazoiswa pane umwe muyedzo wekuti kana makatsanya mubva mazongosiyana nezvekutsanya. Mukoma ndakabva ndatoona kuti chainge chiri chokwadi, because kubva zvandainge ndakabva kumusha ndainge ndisingatombodi kana kuona chinhu chinonzi muyedzo pamberi pangu. Ndaiti zviya kana ndiri pamutsanyo, kana munhu akandidenhana neni kana kuti akandituka, neniwo mukoma ndaibva ndatadza kuzvidzora, ndobva ndatanga kushaudhana nemunhu uya zvekuti kana kutsanya kuya kwandinenge ndakaita kunenge kwangova kutsanya kwezita, because already ndinenge ndatokundwa nemuyedzo wandinenge ndasangana nawo. Then ndo pandakabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichiuya ne-t-shirt iyoyo yandainge ndakapiwa navatete vangu, kana ndauya nayo tobva tazoipisa. Mukoma ndakabva ndazoita sekudaro, ndakangoti musi wandaifanira kuti ndinge ndichienda ne-t-shirt iya kuna madzibaba vaya semunhu wekuti ndainge ndichikotoshandawo zvekuti muIndia uya ainge ava kusanyatso kundibudira pachena kuti ainge achida kuti ndimushandire here kana kuti kwete, because aikwanisa kungondifonera obva ati nhasi usauya. Saka ndainge ndava kungogara ndiri parod ndichitsvaka rimwe basa, saka mukana wekuti ndinge ndichienda ne-t-shirt iya ndainge ndichiushaya. Mukoma nashe zvakaitika ipapo zvakandishamisa. One day ndakangonzwa vamwe bhodhi vangu vachinditi vainge vaudzwa navatete kuti vange vachienda kunovamirira paOR Tambo. Hanzi vatete vainge vaine jeni yavo yekuno kuSouth Africa. Vatete vakabva vauya kuno, chinhu chavakatanga kuita ndechekuti vakabva vazoshandisa foni yabhodhi vangu, vakati ndikuda kuti unge uchiuya kwakati uko kwacho kwavainge vachida kuenda kunogara. Vakabva vati unofanira kuti unge uchimbouya ikoko, ndine zvinhu zvako zvandakakuvigira ndakabva nazvo kuzimu. Vainge vachiti pazvinhu izvozvo painge paine chikafu, zvekare hanzi painge paine dzimwe hembe like ma-t-shirt aya eGucci nemamwe akangosiyana-siyana. Vakabva vati zvinhu izvozvo zviri kushaya makastoma, saka vainge vachida kundipa, vachitoti zvinhu izvozvo zvakatoti 1 day zvekuti ndinozotombogara nguva yakati rebei ndisingatengi hembe. Munoziva pavakangotaura nyaya iyoyo, hana yangu yakabva yarova, ndikati no mani, munhu
uyu ari kutorakidza kuti zvose zvandiri kuzama kuti ndinge ndichiita, kusunungurwa kwose kwandiri kushuvira kuti kunge kuchizoitika pamusoro pangu, iye haasi kuda izvozvo. Ari kuda kutowedzera zvimwe pamusoro pezvimwe. Ndakabva ndamhanya mukoma ndikadzokera kuna madzibaba vaya ndokubva tapisa t-shirt iya. Ndakati ndapisa t-shirt iya wanikwe kunotaura navatete. Vatete vava kungondipa one word answer because ndakavati hello tete, ko ndiri kuuya ka mufanirwa kugadzirira tunonaka. Vakabva vangoti k. Ndakabva ndatoona kutoti masamba ainge atochinja. Ndakati ndichinotaura nehanzvadzi yangu iyo yainge yakaenda kunogamuchira vatete, yakabva yangoti vatete vakangokaruka neniwo vatondichinjira, vatova mumamudhu vakutoti shes too busy zvakati. Neniwo ndikabva ndatoona kutoti regedzai ndisiyane navo because ndinozoita sekunge ndiri kukara mari yavo, because vainge vamuvimbisa vachiti vaiva nemari yavainge vachida kumupa yekuti akwanise kutangawo kabhizinesi kake ako kaainge achida kutanga. Saka from there on vatete vakabva vangoti ignore. Neniwo ndikabva ndati ndisiyane navo. Takamboti raramei kwenguva kakati rebei mukoma tisingataudzani. Panguva yekuti ndinenge ndisingataudzani navo vatete, upenyu hwangu hunenge huchitoendeka chaiko. Asi the moment yekuti vatete kana vakangogara vataura neni, kana vakangokuti hai chete paWhatsApp, unofanira kutoziva kutoti zvinhu zvako hazvichatomboendeki zvachose. Zvino zvegore rino mukoma, vatete vangu vanoratidza kutoti vari kutoda kutotanga gore racho neni because ndakati papapa ndaenda kumusha apa ndainge ndakachinja sim card rangu, ndakangokaruka vatete vasvika apa ndainge ndakasvikira kwana sekuru ndokubva vasvika kuya. Vakangosvika vachiita sekunge munhu ari kumhanya. Takatombosara tikabvunzana kuti ko unoreva kuti vatete vangadhiraivha kubva kwose uko vangodarika nepano vachiita sekunge munhu ari kumhanya. Zvadaro mukoma, usiku hwacho ndakati ndakarara ndakabva ndarota vatete vangu. Vatete vainge vakamira padhoo vakasuka rimwe dhuku ravo so ravanofarira kugara vakasunga. Vakabva vati, iwe unofunga kuti wakangwara kaiwe, unofunga kuti wakangwara, manje toda kuona kuti uchaburitsa chii. Kana ukaburitsa anything unenge wakangwara. Ndokubva vafuratira, but vakati vandifuratira vava kufamba vachienda, ndakabva ndatanga kunzwa vachiseka, but vachiseka kudaro vairakidza kuti vainge vaseri voga, vainge vaine vamwe vanhu avo vavainge vainavo. Hope idzi mukoma hakusi kuti ndini ndega ndarota hope dzakadai so. Nditoriwo nevamwe vehukama vakazotosvika pakufa mushure mekunge vataura kuti vakangorota vatete vakamira pamukova wemba vakabata muchiuno vachirova maoko vachingotaura mashoko iwawo acho andakarota vatete vangu vachitaura mashoko iwawo. Saka zvinhu zvekuti mukoma, kana mumwoyo mangu munoziva kana rugare handisisina, because kuti ndinge ndichitangirana gore neminyama ndichitevererwa neminyama nezvimwe zvinhu zvinenge zvichizokonzeresa kuti ndisazokwanisa kana kuburitsa chinhu chekuti ndinoonawo kuti gore rino ndakashanda chakati. Mukoma, it is a painful life. Vatete vedu munhu anobata and ane dhoo navo hapatomborina because vatete vedu vakarema ende vanotyisa. Vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, hanzi nyaya inongoita sekunge inyaya yemajokes kana zvisiri kuitika kwauri, asi musi wekuti zvinozoitika kwauri ndo paunobva waona kuti upenyu mutoro. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma Nashi, please post for me as hidden identity. Ininiwo ndine yambiro yandiinayo yandiri kudawo kungoti ndinge ndichingosvitsawo kune vedare renyu, kunyanya vari vanhu vanhurume. Inini nyaya yangu mukoma yakamira sekudai so. Mudzimai wangu akamboitawo gumbo mumba gumbo panze, then ndokubva ndamuteerera because akati achitaura neni munhu akabva atanga kuchema achiti zvainge zvakaitika, she was feeling really sorry
and ainge asingazozvidzokorori kana kuri kunzi inini I was willing kuti ndinge ndichimuregerera. Ndakarwadziwa mukoma, ndikati ko mudzimai wangu wai wakasarudza kuita zvinhu zvakadai. Akabva ati ndakanyengereka, plus kubasa kwacho ikoko kwaainge achishanda ainge akatorerwa advantage nemashefu ake sezvo mudzimai wangu iye ari mupurisa. Ndikabva ndati alright, zvakanaka mudzimai wangu, ngatichingotangidzai patsva, but make sure kuti you never do such a thing in your life again. Regedzai tirambe tichingodanana kuitira kuti vana vedu vange vachizongokura vabereki vavo vaviri vari pamwe chete. Tikabva tawirirana sezviya. Mudzimai wangu akabva atochinja hunhu hwake, aiti kana akabva kubasa obva ageza munhu kana achikupakurirawo anenge achitokupfugamira. Ndakabva ndati zvimwe kuda mudzimai kana akambokuchita akabatwa hunhu hwake hunobva hwatochinja. Ndikati zvino ndichange ndichizoenjoya marriage yangu. Mukoma takararama kwekanguva kakati rebei, upenyu huchinakidza. Zvose zvaainge achindiitira zvainge zvichindifadza, asi unfortunately mukoma mune munhu wake uya I think kuti vainge vakangopanana kamukana kadiki diki kuitira kuti nyaya yacho isazova nevalue. Mukoma mudzimai wangu akabva azotanga zvekare kudzokera kune chikomba chake kuti ndinge ndichizovabata. Mukoma zvakaitika ndezvekudai so ndakanyepera mudzimai wangu ndokubva ndamuudza kuti ndainge ndiine imwe shamwari yangu iyo yainge ichida kuenda kumesina, pane zvaainge achida kutenga, saka ainge andikumbira kuti ndinge ndichifamba naye. Iye pandakamuudza kuti ndainge ndiine rwendo rwekuenda kumesina, I think kuti munhu akabva afara ndokubva atokomunicata zvake nechikomba chake. Zvinorwadza mukoma because ndainge ndakaheka WhatsApp yake, mamessages ake ose awo aainge ava kutumidzirana nechikomba chake. Mameseji acho ndainge ndichitomaona kubva zvaakabhuloka chikomba chake achitanga kuti hai. Ende chakanyanya kundirwadza ndechekuti wangu mukadzi ndiye ainge achitoita zvekutomanikidza chikomba chiya, achitoita zvekutochikumbira kuti please one more round because zvawakandiita paya kana nanhasi pfungwa dzangu dzakadhanganyika. Ndava kutoita sekunge munhu ari kupenga because kunoku tambo haisi kusvika kuparafini. Please one more time. Chikomba chake chiya mukoma chaitorakidza kutoti icho hachitomborina kana basa nemudzimai wangu. Ndo zvinondirwadza izvozvo kuti wangu mudzimai ndiye akatonyengerera boyfriend kusvika vachizotangidza futi kudanana. Vakati vatumidzirana mameseji apa inini ndainge ndiri munharaunda zvangu, ndokubva ndavataimira ndikabva ndavatevera kuloji kwacho uko kwavainge vari. Mudzimai unfortunately akabva azongorecogniza motikari iyo yandainge ndichishandisa ndokubva anyumwa, akabva aregedza kupinda muloji, akabva ajambira mune imwe motikari yemushikashika yainge yakapaka padhuze nepaloji ipapo. Iniwo mukoma ndakabva ndazodzinganisana nemotikari iyaiya, ndikabva ndazomisa motikari iya. Mudzimai akabva aburuka, akangoburuka nekutotanga kutochema achiti ndiuraye zvako, ndiuraye. I think kuti kumusha kwedu kune vanhu vari kundishandisa vasiri kuda kuti ndinge ndichigara mumarriage. Please ndiuraye zvako because handizivi kuti chiri kukonzeresa kuti ndinge ndichikuchita chimbori chii. Ndakaona kuti vanhu vainge vava kuda kuungana, ndikabva ndati pinda mumotikari titaure tiri mumotikari. Mukoma nanhasi mudzimai wangu ndigere naye. Zvinhu izvi zvava ne4 months zvaitika, but tigere tose hatisati tava nedecision yekuti decision yatingatora idecision ipi. Apa hama dzangu handisati ndadziudza, tikangoudza hama dzemukadzi. Warning yangu kuvanhurume ndeyekungoti kana ukangoona mukadzi agara akuchita kuti ange achizosiyana nazvo, ndinoona sekunge zvinonetsa. Apa manje ndava kuchinyara kuti nditange kuzivisa Vehukama because zvinhu izvi zvakamboitika before. Apa munhu ndamuregerera, iye kwava kusarudza kuti ange achitevererana zvekare nechikomba chake. Kana ukagara wawana mukadzi wako achikuchita, I think it is best kuti unge uchingoita walk away because unorohwa nepepa 2 seyandakarohwa nayo. Vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi chinondirwadza ndechekuti mudzimai wangu ndiye ainge achitonyengerera chikomba achichiti hanzi tambo haisi kusvika kuparafini.
zvakangoma hazvo veduwe. Kana uri kuraramawo murelationship yekuti uri kuzviudza kuti tambo haisi kusvika kuparafini, come to my inbox obva watiudzawo kuti chiri kukonzeresa kuti tambo isakwanisa kusvika kuparafini chingava chiri chii, so that seve dare tinokwanisawo kunzwisisa. Kana kuri kunziwo kunenge kuinewo vamwe vanenge vachirarama vari musituation iyoyo, vanokasika kubva vazogadzirisa pose apo panenge pachida kuzogadziriswa.